Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tata ziko isu kuti mungu munera soko pana zviti nasi nezvaera soko izwa racho makambosika weje mukati menzvimbo dzematare nzvimbo mendero dzasekuru pane zvamunoziva munoti hongo zvamusingaziviwo munoti kwete asi nguva nemukana muchaupiwa yekuzobvunza pawane kuti ipei mubvunzo maakuchitsanangura zvamuda kutsanangura mubvunzowo zvamuda kubvunza kana pane zvimwe zvasirirwa mubvunza. Kuna akambokutsanangura here kuti mukurarama kwako haugoni kuvaka musha wekuti unochembera urimo? Kuna akambokutsanangurirawo here kuti iwewe mukati medzinzare kwako mune ushereketwa hurimo hwekuti vanasikana vanoshandiswa kuitwa vakadzi vezvikwambo kana vakadzi vengozi vasingazivi kuti zviri kubva nepapi? Nhasi kuna akakutsanangurawo here kuti mukati mekurarama kwako raunobata nemaoko ako rese rinoparara kwarinoenda hapana? Uyezvo panosimuka dambudziko rinoita kuti chawabata mukati memaoko chinge chichiparara. Nhasi zvimbiso zvaunopiwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika mukati meupenyu hwekwako. Asi nhasi ndichiritarira mukati memusha wako mune kuparara kunoita vapenyu kusinganzwisisiki kuti vanhu vanoparara ngenyi. Asi mukati medzinzare kwako mune mupatso urimo, zimwe ingomwa. Vamwe vana chaivo havabereki mukati memusha iwoyo. Vamwe vanofirwa nevana mukati memusha iwoyo. Asi vana soro jena nyaya yandikurukura pano kana vachindinzwa ngavandinzwe nyaya iyi vanoiziva. Vana baba venyu asi vanoiziva. Vanoiziva kuti zvaifamba zvakadini kuti vana vasangana nematambudziko akadai. Nhasi vanhu vakakuona vakatsvindira kudai vanoti uri mutsvene asi uri mutenda mukati menyama dzebako. Unonzwa dzungu, unonzwa kuvaviwa mwiri wese, ugonzwa nesikarudzi yako, unzwa chipfuwa nemuhura zvakare. Mwiri wako wese hapana panoti pano pachidimburu mutenda chaiyi. Asi vanhu vakakuona kudai vanoti uri mupenyu nyimbo. Asi upenyu hwako ndiri kuona vakadupiswa dai. Maurayira avakaita vamwe nemaparadzira avakaita vapenyu ndio vari kutarisira kuti vachakuita iwewe. Nanhasi uno urongwa hwako une urongwa hwokuti kana uchingowana tsigwa upenyu uchange uchizochengeta hama. Ndio mwoyo wauinawo wakanaka chaizvo mwana ndakurumbidza pano pamatare. Newa unobatsira unowabatsira sikana uchingowawana dambudziko wako nokumira newe. Unosara uri woga pabanze pamhene hakuna anomira newe. Unobanzwa mbwerwe. Ndikaritarira nhasi imba yawo unonditaura kuti unemba ngepi nemurume. Gawa mwezi ngeye chinganimba iyo gawa mwezi yemurume. Muri kugara nemanake? Muri kudini? Muri kusvipirana mate enyuka? Ukasvipirwa ziso harioni nenyuka. Wachinzwa? Imba yako haigoni kumira kana iwewe usati wabviswa murume wauinawo wechikwamba haimiri imba iwe. Nguva dzako zhinji ndedzekufuratira murume. Uri kubanzwa? Kwete unotenda. Ndoda hwawo hongu kwete. Haumufuratiri. Chii chinoita kuti usvibe mwoyo naye? Hauchada? Watosviba mwoyo?
Zvino unozviziva here kuti pane pamwe pekuti zvimwe ndezvekumusha kwako zvimwe ndezvekumusha kwake. Musha wakapinda unoziva kuti hakudiwi futi. Musha wakapinda hakudiwi kune mukadzi anodiwa unozviziva here? Eya. Futi murume wako ifambi futi ndinobva ndazvitaurira futi. Ndinobva ndazvitaurira futi. Ihure charo. Ndokutanga nekupedzisira. Anosemesa kupfira mate kuti pu. Ndosaka ndati gava mwedzi kare. Madira anoita maroko ngati anogona kumachengeta. Iwe chayarudi kuchengeta. Chinanda maroko kusvika kupi? Zvakaoma mbwerewe. Wakashoreka une jambwa chairo rimwe reku. Mwanangu ndingati uri mumbasa usisimu. Pachidimbu ndipo. Nomurevera idi. Ari mumbasa asisiri pai. Asisimu mumba wazvinzwa. Wakasemiwa kare. Chakakusemesa inyaya zvinhu zvigere pauri nezvinhu zvigere pahombarume kwako. Ndio inoita kuti hombarume kwako haifaniri kugara nemukadzi umwe chete. Hombarume kwako ine zvekwaye kumusha kwayo kwayakabva. Inenge ichitaura kuti kwete endapo uchibhabha uchienda pakana kuita mapari kana andi. Hombarume kwako kutaura kwandiri kuita wakambokurukurirwa kaye wochinzi ine pweri dzimwe dzekunzi. Ndizvo. Chokwadi idi vana ivawo ndiwo murume wako wazvinzwa. Ndivawo chaiwo ndiye akavaita. Kwai mutupu wake ndiani? Zvachamisa iyo. Uri kupanza pandoreva. Zvichinge zvapera kudaro iwe ubva wati manake handi manake toda kuti imba iyo ivakike mhepo dziri pakati penyu muri vaviri dzigone kusudurudzwa. Pasina izvozvo mwanangu handisi kuona kwauri kuenda nekwauri kubva ndingati uri mumbasa umo. Masa yacho chaiyo unoita naye kangani masa? Zvatongwa zvitongomanikidzira asi haachatona. Haachadika kuita masanani. Unoziva here kuti kune ndatotanga ndibate iwe wakomana kandakurasika. Unozviziva here kuti kune barika? Zvinondoona kudaro. Unozviziva kuti barika rimo? Ndipo saka ndakupa mienzaniso kuti uri mumba asi haumo. Manje unomubuda asi kana wada tamba nene zvakanaka. Haufi wakabudiswa kumba nepfambi iyo. Kanza? Mupfuuri. Chipe zvichemo? Kanzi kana mune mubvunzai kana mune zvichemo chemai. Nenguva yekutsanangura kama muchida. Shungu dzangu njuya kuno sekondi dzekuda kubatsirwa. Kubatsirwa imba yangu. Pandakabva nepandakaenda kwose. Zvinobata zvinoumira zvakanaka. Titatsanangurire tinzwi ini pangu ndapedza. Kwasara kutokuudza kuti uroya vanhu here kana kuti woita sei? Wati? Ndachida kuti zvacho zvavari kuita kuti zvikiita kuti life yedu isafamba zvisununguke. Imba yeduwo igadzikana. Pane zvese zvandakutsanangurira kubva pamavambo kudzinza rako kudzinza remurume wako nemararamiro enyu ndakunyepera here? Hapana chamanyepa. Ndine chandabhodoka ipapo? Hapana. Kana ndine chandabhodoka kamunhu kuti haya wachangamira apa mama muchindinyepera? Hapana chamanyepa. Zvino wakufunga kakusiya imba mwana? Ndozvandandafunga nokuti ndokutotuzira kuti pamusoro pezvimwe. Ndokutotuzira kuti pamusoro pezvimwe nekuti zvinhu hazvigari kusiri kwazvo pana. Ndinonyatsotaura. Nemo. ndandangoona kuti ini ndava mumba asi umwangu asisimo. Ndangomanikidza zvinhu asisimo. Ndakuudza vanoti kwane mukadzi. Iwana uzvona? Ndakazviona nokuti izvezvi pandakatobva kumusha ndichienda kuSouth Africa kwacho zvazvinotomira zvakanaka. Ndandatozviona pafoni yanga andisira yake yaishandisa. Tikatonetsana ndikakwira bhazi ndikaenda ikoko pasina kuwirirana pafoni pacho. Ndichisvika
akandiudza kuti handisi kumba, ndiri kugara kure, ndiri kugara kubasa. Yeti iye aigara padhuze nepatogara ipapo. Saka zvakaitika kuti zvokuti mwana wasisangu akazoti ndara ndakambovaona apo regai ndingonotarisa. Abva ndotarisa abva aona mukadzi wakambovaona vainaye. Ndopa ndakazoona because mafoto acho ndaira nawo mufoni. Chibva ndaenda nefoto nemapikicha ndobva ndanovaratidza. Akati vanhu mukutsvaga vanogara. Ndikati mukurevesa here kuti Joshua murume uyu aripo because ari kundudza kuti ndiri kugara kure. Ndopa pavakatoti agara ipapa mumwe atodzoka kubasa ndobva akadai. Pazvazodi. Ndopa ndagara paya kusvika manheru. Saka vanhu vazhinji vanga vangoshamisa kuti munoudza kuti murume ane mhuri chichi. Saka iye mukadzi wakuda akazozvinzwa abva afonera kuda nemurume uya achibva auya ndokungopinda mumba. Ndazoona kuti akapinda nepi. Abva angopinda mumba ndobva angocheta chibhega pani abva atiza. Indakangogara mapasi 7 muridzi wepamba apa ndobva akazoti uyai pano, kudai funza kuti pamwe chaita hondo. Uyai pano murume uyu kana muchitoda kumuona iye zvinezvi wadzoka asi watiza. Saka munodzoka mangwana kuma7:30. Ndikati kuti ndidzoke mangwana kuma7:30 handichatora wani. Ndikatongodzokera kumba vanhu havachadi handichava wani. Ndobva ndagara paya ndakatozopedzisira ndaenda padho pacho ndarova dho kusvika mukadzi yavhura. Iye ndobva akazofona because aitaurira natete vangu kuno kumusha. Tete vakati ndai ndotaurirana kana usingachamudi ndemutaurirana umudzosere kumba. Saka ndobva kudzoka kwakazoita kumba. Achibva aenda mangwana achona akatoti ndokumbira unonditorera hembe dzangu nokuti ndakudi zvakunyadzisa kuti ndichidzokera paya. Ndobva ndakazoti mandira kudzoka kubasa ndikatotora hembe paya ndokudzoka kwaakaita kumba. Asi kubva ipapo aitondinyephera kuti because apa ndakatoenda ndakazovawana chiri china hembe dzikadzoka iri fry chishanu. Mugovera vanhu vaiti vane urongwa hwekutotiza zvokuti deni sina kutovawana china ichi. Mugovera vanhu havaida kutotiza asi kumba akadzoka. Asi mugovera urongwa hwavaona kumira vakadi vakabva vatama nekunogara kumwe handitozivi vanogarepi. Iye akabva angoti akaita zvokuti ndiri kuenda kubasa kunze kundoshandira kunze pavhiki poga poga aiti ndiri kuenda igona kana Tuesday wodzoka chishanu pamwe wodzoka achinda mazuva 2 pamwe enda mazuva 3 wodzoka. Saka chaindinetsa ndechekuti kana ari kubasa uko anopopota haagoni kutaura neni zvakanaka. Saka zvainetsa kuti kubasa kwenyu kwamunongoti kana muri kubasa hamugoni kutaura neni zvakanaka. Chii chinenge chichiitika. Saka mumwe musi ndakangozotiwo ndakatozvifunga ndatatowana chikubasa changu chaishanda nechimwe chitoro. Saka akangonditanga kundipopotera ndakangozvifunga ndikati regai ndingonotsvaga kubasa kwacho kwaanoshandira. Ndatotanga kutoita zvokutsvaga pafoni ndichigugula pafoni kusvika pabasa pacho ndapawana. Chibva ndagara pagedhi kusvika vachaisa. Ndatoona uyo ari kutobuda. Ndikati zvamuri kunditi muri kuFree State 1 muri kuFernaching. Ndo Fernaching here ino. Apa ingova ipapo pavaingoshandira ipapo ndo pavaingova nonzi kuCenturion. Saka kubva ipapo musi wetakatodzoka kumba asi kubva ipapo haana kuzoita zvokuti ndoenda kunze nebasa. Anga akiita zvokuti matreni ari kunetsa kufamba oti achibva kubasa chitima achibva koko oenda kupi kuya osvika kumba late pamwe kuma9 pamwe pacho onyepa kuti zvikuenda kubasa mugovera. Zvanenge achibuda ondoenda kumakuseni odzoka manheru nguva dzekuchaisa kubasa. Saka iko zvino papa akati ndiri kuenda kumusha. Akasimuka kumusi wesvondo yevhiki yapera but nhasi asati asvika. Kumusha kupi? Kumusha kunoku kumusha kwedu kumasvingo. Kwako here kana kuti kwake? Tine musha takatovaka. Saka wakatosvikako? Asati. Iwe wakasvikako? Ina handisati ndangobva ndichitoita straight. Saka wakauzwana kuti asati asvika?
iye ndinototaura naye because akatongonyepa achiti ndaapa bhodha kubva pandakazomuudza kuti uri kunyepa akabva atiri saka usandibvunza kuti ndiripi ini ndichangozokudza ndoga kuti ndiripi asi ndakabva ndatozva kuti akanyepa kuti ari kuuya iye achindiripi saka ndada kubva ipapo ndakabva ndasviba mwoyo ndikati kana ndichimanikidza zvinhu zvisingachaitigeni chingosiyana nazvo. Imba unoida? Imba yangu ndoida sekuya. Uri kuida? Imba yangu ndoida. Kana uchiida ndichakubatsira. Kana uchiida basi ndichadi? Andibatsira. Asi zviri pabanzi sezvandambokuudza zviya kuti kwaane barika ndambokuudza kwete barika pachidimbu kumuudza kuti hayi asi pachidimbu kuti pane ada kusara pachimwe achienda wazvinzwa mwanangu asi ndichakuyambutsa kana zviri izvozvo waurira pano chiri icho chaunochemera ndichadini hangu ndichakuyambutsa une chimwe here mwanangu chekuchema dambudziko iri ndikona tirakuvambukira futi nekuvana dambudziko atongosangana nawo akuvambukira futi nekuvana pasvindamaka une chimwe here chekuchema ndinokubatsira zvoraramo chaizvo ndinoda kuti ivhurike muraramo unoshandako ndanichingoshanda chibasa chongoti ndakanguva nawo chingoshanda mushopo saka kubva kuwazano ndizvo kana wati murume unomuda mwanangu hapana chakaipa ndiripo pano kuzokubatsira kana wati unomuda indinoteedzera imi asi ndikokuudza zvichakanakira kana wati unomuda ndiripo mukubatsira sekudaida kuti mundiudze chokwadi kuti ini wacho naiye pane chiedza chiyasiwa nechikomba kani mukadzi wemunhu anobvunza kuti ini naye pane chiedza here uri kuti chikomba handina saka wakufungei taura wakufungei hapana uri kufungei ndatsonditsanangurira handikubatsiri unorapwa makumbo uri musoro kurwadza ndizvo here wakufunga chii kana mune dzimwe pfungwa zvamunokuda kuti ine dzimwe pfungwa papasina because nomunhu takatovaka titori ndati uri kufungei tomubvunzo ndofunga kuti imba yangu igadzirisa iwe handitambi newewe hana musi ndakambotamba newewe hausi shamwari yangu kana sekuru wako chaivo hasi shamwari yangu iwe ndati uri kufunga chii iwe asi zvauri kufunga uri kufunga waparadza imba wagara ipapa ndiri kunyeperai hauchatodini zvemurume iyei ndida here kurumidza pfungwa yangu ndopa yanga yava ndopa izvi nanhasi haisati yapera kungoya badza kuti sekuru ndibatsire asi ndopa ini nanhasi haachatodini zvemurume wacho akuya kuzondinyepera inini ini handiri kunyeperwaba ini ukaninyepera watokanyana neni hauchadi murume wacho iyeye ibva murume upo wamutanzi ndomuda ndeupi nditaurire kuti ndeupi wandisi kuona pano ndeupi upi vakadzi munenyaya kuteerera magumba pano nakuwa ndoanzi mukuteerera murume womumwe akaita chimwe neni ndanditiwe unhu akaita chimwe ati ko kana asina udini uwengesa masakere kuti aite ozvidini wozviuraya here kuti anatsire mukadzi iye paainapo pacho ndo paawana kati hatorina unoda kuti aite sei murume wacho arume womurume kusvika pano ubva ati ishoma ndipe imwe ndoiwanepi handina ndipe chete imi vakadzi munoomeserawo varume pamwe pacho ende vakadzi pamwe pacho ndimunodzingawo varume mudzimba imomo muzoya kwatiri makuda kutanga kubatsirwa asi mune marira matambudziko nguva yakareba nemakore pamwe pacho muchitutsurwa dai muchitsurwa nevarume avo
Virai kuteererawo zvavanenge vataura ivo varume vava. Hatichiteererai zvese, asi panenge pachitorairwa mwana wamambo neunzwa, pane pataurwa kuti zvakaipa izvo. Saka uri kuti pane murume anogara ane mukadzi anorara akamufuratira, vakamupira matako kudai so, ndiani? Izvozvo zvaitika hazvo asi ndiani kwe zvaitika asi ndiani? Zvaitika murume kana iwe ukagomboriswa nhasi nemwana wako unozvikanganwa kati unopinda nazvo mufu. Wozoda kuti pawakugadzirisa dambudziko unenge wanonoka. Ndio kunonzi kugadzirisa dambudziko, uchigadzira rimwe, kuchera gomba uchifushira rimwe, uchichera rimwe. Saka makomba mangana unenge wachera da kufushirwa. Arondo kusara rimwe riripo risina ivho. Mazvona. Eza munogadzisa hunhu hwenyangwe. Imi kana mati murume munomuda, togadzisa tumude murume. Mazinzwa? Mboni dzenyu idzi dzanyanyawo futi. Murume munomuda asi mune makuringidza kuti zvakanaka ngezvipi, zvakaipa ngezvipi. Ini ndinozvitaura ke? Chokwadi. Hai. Zvanzi makuona swenyu haya asisina kuziva. Ini ndinozvitaura nditombonyarare kuti. Kukushira kureva ndimwe kutaura chokwadi. Senge uyu ndotomunyara zvangu. Uyu ndotomunyara nguva zhinji chayo uyu. Ichidhara ingu. Iyeyu ndotomunyara chaizvo. Ndotomunyara kubva musi wandakarowa mudzimai wako paya. Nanhasi ndotokunyara nokuti ngamba mangwana azonzi ndisekuru vaya vakazo ndotonyara kutonyara zvangu. Ari chikuudza zvizhinji nezvausingazi zvimwe ndichiti mhanya. Mhanya izvizvi. Nyara zvangu. Kudziva zvimwe. Asi ini ndisiye zvangu zuva ranhasi ndakadobekwa zvakanaka. Ngaravira zvakanaka. Ngaravira zvakanaka nakarisina kana ndaputsa. Naye mwana wapedza here zvichemo zvakumwana? Ndakashayiwawo hembe dzangu mumba ipapa pandabva kumusha ndikaenda. Dzakadii? Ndakashayiwa trousi nemapatapata plus hakusi kutanga kushayiwa hembe dzangu, poga poga panenda kumba ndikadzokera kumurume ndosvika ndichishayiwa hembe dzangu. Unenge waenda nadzo kumba kumurume kana kuti kwaunoenda kwahama dzako? Kumba kwatinenge tichigara tiri kuSouth Africa. Kana ndichibva kana chienda kumusha ndinosiya dzimwe hembe. Saka zvinodai nini izvi? Ende hapana kana uroya kuti mukutorirwa nevanhu vane ruchiva. Dai papa ine uroyi mwanangu ingadaenda kudza kuti pane uroyi. Hameno iwe mbobvunzwa mubvunzo ndambomwa masisi. Tenda changadai. Masimbere wanjadza. Aiwa ndiri nani chose. Ndanzwa muchitaura zvekuvaka kumasvingo ndokwamunobva mese nemurume. Alright. Ndoda kuuya padambudziko rekutanga ratsanangurwa naChangamire. Dambudziko remumba menyu nemurume wenyu. Kuti imimi muri kurara makafuratirana nemurume. Dambudziko iri rakatanga nekuda kwekuti inyaya yekubuda kunoita murume sezvataurwa naChangamire, kana kuti imimi mutori nezvinotokunetsai zvinoita kuti museme murume wenyu. Ipapo kusema kwaimbovapo zvishuwa, asi handina musi wandakambomuratidza kuti handisi kuda nezvako. Apa pakufuratira kuri kutaurwa inyaya yekuti iye wacho kazhinji andambotaura chiti achibva kubasa unotanga abva nekupi, abva nekuyeye kune mukadzi yeye. Achisvika kumba unotonyatsoona pane zvine chitoratidza kuti paabva kupi ikoko. Saka chiro chakazoita kuti ndimufuratire ndomirira kuti iye umusi wanenge atiwo. Ndaiti kana akabvako pamwe pacho ndikangomuguma somwe musi ndakangeta like kangomuguma usomwe wako utamatira. Akabva aita sokutoti amukirwa.
ndokutanga kupopota ndishauti ko nyaya iya bhebi abva pangoti ndakuguma here kana kuti pane zvimwe awa kutopopota kutotaura zvisinganzwisisiki zvisiri zvekuti kungomuguma kwandakaita saka enda kabva ndatongovata ndokufuratira ndokuto saka kubva musi uwoyo ndotozvizva kuti ndotongomira kuti kana iye achida ndotakaiti kwete kuti kumashure kwose kudambudziko rangu wangu ndaiva ndaro kuti munyama dzangu ndainza kuti handisi kuda munhu asi kuti handina musi wandakambomuratidza ndakendidai imimi munyama dzenyu handiti maizvinzwa mataura futi kusema kwehwe ndoda kuti mundidahire kuti kusema uku kwakauya nekuda kwekubuda here kana kuti imimi makagara muchitosema? Kusema kwandaiva nako kwanga risiri dambudziko rokuti anobuda ndaingozvinzwa ndaingonzwa kumuda kana asipo. Dambudziko rakaitika kubva tichitorana tikaita mwana wedu wekutanga tikaita mwana wedu wepiri rakazopera ndingangoti tane mwana wepiri makore ndo parakazopera dambudziko rokusema moroni. Kubvawo pamwana wetatu ndo pandanda kunzwa kuti murume wangu ndakumuda. Saka ipapa zvekuti chero akabuda nichinyatsozwa kuti abva kwakati ike zvino dambudziko rokuti ndingati ndo wakusema hapana. Saka munomboedzere kumubata semumwe wenyu auya muno? Ndo zvandataura kuti iko zvino ndakatoonawo kuti handitofaniri kutomutanga iye ndofanira kutodi kunditanga nokuti ndikamutanga asingachadi inoteta hondo zvinotaurwa papa hazvichopindirani nokuti ndamuguma. Asi kamusha nemusha mune matambudziko, murume nemukadzi vanonetsana, munombowana iri nguva yekuti mutaurirane kuti iwewe murume wangu gara apa ndiri kukanganisira papi newe usingasada kubatwa nini, anokupindira yachiti chi? Semusi iwoyo ndakatomubvunza kuti ko ichiri nyaya ipi, handina kunzwa mhinduro yake nokuti anga kungopopota ngoti unonditonga unotaurisa zviri kuda kubvunza kuti mari yangu yazoshandei chino. Saka ndakatoya kuti koichi nyaya iyi iri kubvepi, inyaya yekuti ndakuguma here kana kuti nokuti akatosumuka akatoita sokuti munhu uya oda kurongedza hembe dzake. Saka ndo pandakabva ndatongovata ndakafuratira ndakati kana achirongedza chibuda ngadi abude nokuti ndaneta unokunyengerera. Asi dambudziko harisi kubva here pari kutaurwa naChangamire kuti imimi mune zvamuri kuonawo vamwe vakadzi vachiitirwa zvichida pamwe maakumuti newewo ita izvozvo, asi pamwe homwe yake inenge isiri kumutendera pakuti akukuti maakunditonga waakundiudzira kuti ita so nemari yangu. Ipapo pakuti ndakamuudzira kuti ita so nemari hapana, asi kuti inyaya yekuti kubva tichitorana kuti vanhu vaiva kuti chero ndiri ikoko ndichinda kubasa iye yake unouya nayo apa yakakwana. Inini yangu hatina kutimbodzira taita zvikwama zviviri, iye unouya nayo chete apa. Ini yangu kandaiwana tonangoya todi tocheta apa todi toona kuti iyi ngatidai tatitumire vanai, iyi ngatidai. Asi zvakazongochinja izvizvi apa pazoya mainina. Alright. Andingati pazoya mainina kuti nani ndisati ndatovaratidzwa kuti kune chi. Asi nyaya kuti ndakangowana achigara kupi koko kugirlfriend. Asi zviratidzo kamanga maakuzviona nokuti ndanzwa muchitaura mega kuti pane zvamakabata. Zviratidzo nyaya yekuti kumusha ndaimofamba kuzvimaprofita ndokwandakatanga kuzvinzwa. Uye muprofita akatondibatsira akati murume wenyu ndaona pane munhu ari kufambidzana naye ende haana kutoti one atoti murume wenyu nevanhu vari kufambidzana navo. Asi munhu ari kufambidzana naye uyu akapabuda handioni nekuti tiri kuona akatorerwa hembe yake akandogadzirwa uye pane chidyiswa zvokuti achitofuratira mhuri yake pachose. Saka ini ndichibva madhezi ndaitoti andaudzwa kuti ndotovaudza kuti zvandafamba ndikaudzwa zvakati iva kutondishauta akati handina kana munhu andiri kufambidzana naye handina kana apa vari kutogara kupi ikoko.
Saka pavakazouya kumusha achibva vandisira foni yavaishandisa iyandinayo ivo vakafungidzira kuti ndabvisa zvose izvo hapana chavanga vabvisa zvose zvaingovamo foni yacho iyai kuti ukangoti utaipe chero kumameseji zvakambotaipiwa kare zvose zvinobva zvadi zvabuda kumapikicha uku vanga vakadhilita asi kuti inosevha inosevha kumwe kwanga usingatozivi kuti mapikicha ose aripi aripo. Saka ndakatoona mamwe mapikicha acho vachitovapo tikatonetsana kumba ikoko tikatonetsana tikatorwa iye akakwira ake akadzokera akatiti nditokumbira kundibatsira because zvimwe zvinhu zvinoitika mupandiri handizvinzwisisi. Ndofunga akati ndofunga iwe ndowakatotanga kundiudza dambudziko rokuti pane zvandakaitwawo kare ndichiri mwana mudoko munyama dzangu zvokuti ndingoita semhuka ndingoti nhasi ndine mukadzi nhasi mukadzi. Saka nditokumbirawo rubatsiro achibva patouyawo vamwe vakatozama kubatsira akati iko zvino handichazviti zvapera anga tichigarisana zvakanaka. Izvo munhu ari kutobva akumba ari kutondonanga futi mumba mechi mukadzi uya. Saka dzimwe nguva waimboti mazuva kutanga iti zvinongondibata mukadzi wangu zvochiwa ndotoda rubatsiro ukasandibatsira kuno ungadi ukandibatsira because zvinoitika munyama dzangu ndindozvinzwa ndongonzwa kuti dai handizoziva zvaanonzwa munyama dzake. Asi iko zvino tiri vanhu vaive kuti taifamba tichibatsirwa asi iko zvino kana kubatsirwa kwacho ita sokuti akudzokera kumashure. Ndosaka makuva nepfungwa yoda kuputsa musha iri kana kuti nokuti dambudziko iri ndiri ndoganika rikwanisi. hapana hama here vana tete vanani kuti akanyanya mombotireka timbonoona ana tete hanzvadzi yenyu iyi yanetsa yaratova guru hakuna vana tete kana nekudivi kwenyu hakuna kwedu ariko asi tanga tichitofanira kuenda ikoko asi kuti urongwa hwachona hwakamuzongo zvinoitika zvoti ari kumba tinotogona kutoronga zvakatonaka asi akangoinda kumunhu iyeye paanodzoka urongwa hwose hwatinonge taronga hunobva zvadi zvaenda mudondo zvinobva zvaenda mudondo. ngatiuye imimi panyama yenyu ndanzwa kuti mune kushandiswa kwamunoita ndizvozvo zvinofamba sei? Zvakaitika kubva ndichikura tinekuti manheru takavata ndairota tine murume. Iri dambudziko rakatoitika kusvika ndingangoti ndofunga ndava negore kana kuti makore 2 zvisingachaitiki asi kubva ndichikura zvindo zvaiitika. Makambozvitsvaga here kumashure uko kana kuedza kuzvigadzirisa? Handinambozvitsvaga nenyaya yekuti pamba patakakurira baba vedu vanga vasingadi zvekunzwa kuti munhu enda kundobatsirwa vanga vasingadi nanhasi havatodi. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazenge ndamumba ndakazenge ndakurwara zviya zvisinganzwisisiki zvokuti ndaigona kutongoti saizvezvizvi zvotongouya ndakagara pano kudai ndotongonzwa sedzunga ndakatanga chiri chinhu chauya chotigara pachipfuvapo kana ndandigara pachipfuva ndoshayiwa simba ndotadza kufema ndotongoti handichazivi kuti chii chaichiitika ndongozoita zvokupepa ndisingazi kuti zviza zvosara zvikaitika. Saka mumwe wangu akabva ati dambudziko ranyanya ndobva azodzwa nevamwe kuti amambima amboita zvokufamba iniwo kwandakakurira nekwavakakurira kwakusingadiwiwo zvechii zvekukana kubatsirwa. Saka patakazotanga kuita zvekubatsirwa ndopatakazoudziwa asi pekutanga kuti vanhu vanga vasinganyatsokududza vaingoti munoshandisiwa tese tiri vaviri taingobatwa matambudziko akafanana ini nemurume wangu iye okusaidi kwake aingonzi wechi uri murume wechikwambo ini wokusaidi kwangu ndichinzi ndiri mukadzi wechikwambo. Saka dambudziko takabva taisa musoro pamwe chete chibva tatanga kurifambira tichifamba tichibatsirwa tichifamba iye chero ndiri kumusha iye ari kumiduku anenge zvaanenge audzwawo aindiudza ndiri kumusha ini zvanenge ndaudzwawo ndaidi kumuudza tichibatsirana.
Saka kurwara kuya kwakazenge kwawesi. Kwakazenge kwatozonyanya manje usingachandipi nguva kungoti ikati kamudatira kwandizva kutodzokazve pese zvakutoitika zuva nezuva. Kusvika murume wangu ati wadi wambondoudzani handiti mbondoudza vabereki vako chibva taenda kuya takatatowana pabhazipo kwevana machete tichibva iye waida kutodzokera mangwana acho achibva angosiya tataura namama iye achibva mukakadzokera ichibva ndazodzokera pamakataura navo vakazvitambira sei kuti inini amai baba ndine dambudziko ndine murume wandiri kusangana naye vakazvitambira izvozvo handina kutaura ndaitaura nyaya yeurwere takangwanika chete baba vanga vasipa saka chibva tangotaura nyaya yeurwere achibvadzokera mangwana acho ndibva ndatanyirawo baba ndobva ndavanika variko iniwo ndikatarisira kuti pamwe senyaya ndakaudzani mama pamwe vachasvitsawo kunani baba ndakagara kusvika baba vadi vabuda vakutoenda kumombe ndobva ndakasandika kumama zvandakakuudza zvenyaya zuro onai baba vatodii vatobuda muna kutaura mama ndobva vatongoti ndaifungidzira kuti uchadii uchataura zvenyaya yako saka ipapo nenyaya yekuti nyama dzangu ndaitodzidza zvazvinamira zvakanaka apana ngosumuka pandabuda ndisina kudi kuoneka because hakusi kure nakure kwandakavaroorwa nekwandakavazvarwa padhuze napadhuze ndichibva ndatofamba ndichitoenda ndakumberi vachibva vandidanidzira zvikanzi mira ndibva ndamira zvikanzi zvekwadi sori ako nezvaitika handina kumboziva kuti zvichakukumbura kusvika pakadero saka vakazitaura musvika ndisina kunzwisisa handichanyatsisa muti vakataura vachiti kudii noenderana neuroyi like tasokuti tita zvokutotenda kuvapuma here ndakati allright hapana nyaya ndichadzoka mangwana acho ndibva ndamuka kuti ndobva ndadzoka pavakazoti mwana auya nenyaya yake ega yataure nyaya yake ndibva ndati apa handinawo zvandaibofungira kuti ini ndaitongoudza ndichiti ndiri kundoudzani vabereki ndisina zvandipana chandaifunga kutaura chokwadi ndichibva ndati baba ndiri kurwara asi kurwara kwandiri kuita uko ndanzi kwatiri kufamba riri kunzi uya nevabereki apa vaya ndopa vakatanga kupopota vakati zvakangobva handina kuzwa kuti zvabva mashoko avo kuti saka uri kuti ndini ndinokuroya ndikati aiwa pfungwa dzedza dzinambopinda mandiri asi kuti ndiri ngoda kubatsirika ende ina ndambofungidza kuti kuchandidza mashoko avo ndatofungidza kuti pamwe uda muchatorwadzwawo mwoyo kuti mwana ari kurwara mofambawo neni nokuti ndiri kurwara zveshuwa vakabva vatokubva musi uwoyo tichawirirani saka mama wati ikandipinda newo kwacho kwavakanzi uye nomubereki taenda pamwe paya vasvika vanzi imi kana baba vari vapenyu hatitarisiri kuti muri mubereki watinoti mubereki ndi baba ndivatiri kuda kundoti kuna baba vangu vasingabvumi saka ndakabva ndadzokera ndikati ko baba makazoti kudii kubva musi uwoyo kumba kwavo kusingachavatiki chichaitika ndofunga ndakaita 2 to 3 months ndaenda kurwara nguva nenguva ende zvaiti kana zvakuinda kuma 4 ndaitozvinzwa kuti zvinhu zvaya zvatanga ndaitotaura ndainguva nevana vangu ipapo murume anga adzokera ndainguva nevana vangu vangu vasati vakutogona kana kubika kana kudii ndaitovaudza kuti zvinhu zviya zvatanga ndandisingakwanisi kugara ndisingakwanisi kumira ndisingakwanisi kuvata vaingoedza chiti ndikagara mukadomira ndovata ndogara kusvika kwaedza nekuti andikagara handiti 2 seconds ndendasusumuka ndamira kusvika afunga ndakaita 2 to 3 months kusvika ndapera zvekuti ndangova mabhonzo oga nekusavata kusvika ndatozotama mupama ndovata nda kutovata nevana vangu ndikati vana vangu kana pane changoitika apa ndinogara padhuze navamweni vangu namai vari kumusoroko asi vaitoita zvokutonyenyeredza unaivo kudai vachinyenyeredza pamwe pangu
asingachasviki chero pamba. Nekuda kwekutiza urwere here kana kuti Papa handisiyi. kana kuti vane zvavaitoonawo muchivanze meni? Handisiyi papa handisiyi. Nokuti vamwene vangu havana kubvira vandida kubva musi wandakapinda mumusha havana kubvira Nokawanda kuudza kare. Saka mumwe musi ndichitorangarira ndakabva pamba kunenge kwanga kwava kuma2 dzeusiku apa chimbo chacho isango unotyisa kuenda kumba. Asi ndakatonyatsooneka vana ndikati vana vangu regai ndinofira kwandakaberekwa. Nokuti kana vachiramba kufamba handinzwisisi kuti chiri kuitika. Ndafamba ndati fambe pane apapo ndogara. Fambe nepano neapo ndogara. Asi chaindinetsa ndichifamba kudero mazizi aingudai kumberi kwangu. Achidarika bata handina kurova neana. Handina kana kutya. Endaiko ndaenda kusvika ndasvika usiku uya ndaiva netochi. Ndasvika ndobva ndagara panze. Ndakosora ati ndiani. Ndikati vatai. Kusvika kwadi mozomuka kana kwaidza. Vatai. Mama ndopa wakatomuka paya pawatora kuishe ndopa watobatira moto. Kanza zvichabvira here kuti ndovata. Ivo vagara panze. Kati anomuka musi wandinenda. Asi chakandinetsawo ipapo pandakakubva musi wandakatanga kurwara ndikandoudza chero mama kuti mama ndiri kurwara. Vaisisvika pamba pangu. Mama havana kana musi wavakauya kuzondiona. Havana. Ko ipo pamazoenda pamusha muchirwara vakazofamba nemi here? Dambudziko rakachinja here? Pane shanduko here? Kufamba neni havana. Kufamba neni havana. Asi kuti zvaiitika ndizvo vangava kuti ndikaenda voti tsvaga kure. Hatidi kuenda padhuze. Tsvaga kwatinondobatsirwa kure. Saka ndikatsvaga kure kwacho ndobva ndaenda ndikati baba ndakuwana kure kwamaireva. Unoti tinde kure kwose kuko padhuze washayiwa. Alright, ndotsvaga padhuze pacho ndoti baba chihandei papi padhuze pacho ndapawana. Vakuchinja futi settlement. Vakuchinja vakataura zvavanotaura ndikatevedzera ndikaenda side ravo vakuchinja vakudii vakutaura zvimwe vakuchinja vakutaura zvimwe kusvika ndazoenda kuna bamuni. Nina wavo ndikandovaudza ndikati bamuni ndofa ndiri kurwara. Saka bamuni vakabva ndovakazoenda kumba. Achibva vandotaura navo vakati chiregai ndikuendese ini pane kwandinodii pane kwandinoziva. Saka musi wacho ndobva tatozoenda. Baba vatosimuka vachimudza kuti bamuni vachadini vachaenda. Vakati vakatotakura nekombi yavo. Asi bamuni havana kudii havana kuenda vakasara. Chibva taenda kuya takagara paya ndaingoona hameno zvavaita takagara paya zvemumaoko ndaingoona chichachimurema hameno chii chaitika. Kusvika vazotibatsira paya vakatiudza kuti vakaudzwa vakati mune zvamunazvo. Vakatenda here? Havana kutenda vaingoti ini. Saka madzibaba vakaita zvezvo zvakabva vatipa muteuro. Vachibva vapiwawo muteuro wavakapiwa. Vakanzi ndofanira kuti ndisvike pamba penyu. Saka kubva ipapo vakabva vatanga kungopopota mheno zvavainzwa nemuteuro uya vanga vaisa muhomwe. Vakabva vangotanga kungopopota vachingopenga vachingodini. Vakamboshinga kusvika muteuro uya vamuteura vakadini vakarasa. Vakarasa isi tatovasiya haikuti tatotungamira kupira vakasara takatobva kuti vakarasa. Rubhachi racho vanenge vakatozosvika kumba vakatozisiya panze. Vakatorisiya panze. Chero tataenda namama vakatonzi kana uchigeza zvitombo zvake izvozvozvo chero mumba mubhedhumu vangusadi usapinda. Saka takatozoita zvenharo. Plus ipapo takamboenda futi kumwe kwatakaenda kunoku futi kwaRaro. Tikasvika ipapo futi tikaudzwa zvaienderana here nezvamakanga matanga kunzwa? Tinongonzwa munhu mumwe chete. Asi patakazoenda uku patakauya kunoku vakatudza vanhu tu but mumwe wacho akashayika. Vachibva kuti nababa vedu isusu. Saka hamene zvinhu zvacho pane zvinongovhiringidza apa ndakaenda nehanzvadzi dzangu tu.
saka hanzvadzi yacho yakapiwa zvokuti vandokwanisa kutora baba akabva avharirwa kuno kuHarare. Haana kuzoenda kumusha. Ndopachakapera hatina kuzokwanisa kudzoka kunavo. Nayo tinotenda nenhoroondo yamatiba yekurwara kwamuri kuita. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti hapana here nguva yakambouya murume anouya kuhope, murume wenyu achida kusangana nemi, makavafambisa sei? Makasangana navo vese here kana kuti? Ai, zvakaitika ndezvoti munhu handisati ndamuona live, kungoita zvaizvo kungoti pepo ndichiti ngodza kuti pane zvanga zvichiitika. Ndozvandiri kuti izvozvo zvaitika nditi murume wenyu womuka wofuti achikubatai, zvakamboitika? Pamwe pacho anga kutoita zvaizvo kuti hamene zvinonzi hanzi kana mukakurumidza kusangana chinhu chacho hachizodi zvosviki nokuti waitika ndikanonoka dambudziko repariwo zvaiitika pandiro futi zvichiitika. Saka anga kutoita tichingopinda mumba medu mokwata kuti bati ngatikurumidze kuitira kuti zvinhu zveshe zvatitangira. Asi iye unoti aitoona, iye kusaidi rake unotoona munhu achitopinda panto achitoona kuti munhu ndini kusaidi rake. Kutenda vekakuisire Changamire. Ndo zvandambotaura zviya ndikati aiwa ini Matare ndavarura makachisi changa achita ndipane mubvunzo rinaye mwanangu. Zvese zvandandichikutaura ndakunyepera. Pane chandaposha. Ndasonzi wangu vakunyatsotanga kudonongudza. Isi pano taati chingoseka tichikwenyana ndanzi kuti ndo mazuva andandichikurukura nezvangu. Nezvavo zvinewo chiripo pano kubatsirwa kusvika zvese zvapera. Asi chikumbiro changu ndechekuti usingade uchida achisikumbiro dzorera kune anokushereketera zvipere. Munhu wandakuudza unomuziva iwo zvauri kutoedzera kuti vari kutotusira ngasangane nazvo. Makati kabatsira vanhu tichidimburira mudzipa pamusoro hatina zvatiri kuita. Dambudziko hariperi wazvinzwa mwanangu. Uri pano kubatsirwa kuti zambuko rako uri wane ndichakubatsira panhamo dzisine matambudziko. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV